vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mukomana ane makore 26 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu ende nanhasi uno ndichiri kumushandira mudhara uyu. So inini pandakauya kunoku kuSouth Africa ndakambogara namama, ndokubva ndazonzi kwainge kuine umwe murume ainge achida munhu anomufudzira mombe, makwai zvekare nembudzi, but zvipfuwo izvi hazvina hazvo kuwanda. Saka murume uyu iye muSouth African but akaroora mukadzi wake wekumusha, vatori nevana vose. Nguva zhinji vanotombodzokera kumusha uko mukadzi wacho anobva kwaMutare. Zvino ndakatanga ndichavashandira kumba kwavo iri kutauni, vachiti ivo vainge vachida kuona kuti maoko angu ari sei, vachida kuona kuti ndinoshanda kusvika palevel ripi. Vakazoti ivo vainge vafadzwa nemashandiro angu andinoita, vakabva vati ivo vainge vasarudza kuti ndinge ndichivashandira permanently. Ndo pandakabva ndazotorwa paya ndikabva ndazounzwa kunoku kwandiri kuno kumaplots, but maplots aya ekuti anenge ari padhuzesa netown. So ndo kwandiri kushanda ndiri mazuva ano, but pane zvakaitika mwedzi yadarika iyo zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichindivhundutsa, ende ndava kunzwa ndichivatya vanhu ava vandinoshandira, uye ndinonzwa sekunge upenyu hwangu uri panjodzi. But amai pandakataura navo vakabva vangonditi iwewe regedza system yako yekuba, ende mukoma hakusi kunzi ndainge ndaba zvimwe zvainge zviri very important. Munongozivawo kuti kana uchishanda paunenge uchishanda, sezvo ndiine accesswo yekupinda mumba, saka ndakangoti ndapinda mumba ndo pandakabva ndavhura mufiriji, ndokubva ndaona kuti mainge muine zvikafu zvainge zvirimo. Sezvo vanhu ava vasingagare kuno kuplot at all the times, tinongogara tiri inini neumwe mudhara uyo ane mhuri yake, mukadzi wacho ndiye anoshanda samaid, naivowo ndeve kuZim. Saka pandakangotaimira madha vaya vanoshanda mukitchen vasimo mukitchen, ndo pandakabva ndavhura fridge ndikabva ndaona kuti mainge muine mazivhorosi aya ende ndakabva ndatora 1 packet ndikabva ndaenda ndikanoshafa mudheni mangu ndichitira kuti ndinge ndichimbodyawo original. Saka handizivi kuti mudhara uyu akazozviziva sei, because 2 days after that akabva azouya mudhara uyu ndokubva andidana, but akauya huri usiku iye nemukadzi wake. Ndakangoti ndichingobuda mumba ndokubva ndatodzipwa naye mukadzi uyu, ndokubva ndatanga kudhonzwa ndichiendwa neni kumain house kwavo. Takati tava mumba mavo muya, saka vane kamwe karumu aka mukoma kakaita kadiki zvekuti kana wakamiramo mukarumu umu hautombokwanisi kuti unge uchistretcha maoko ako. Saka vakazoita usiku hwose vakandikira imomo, ende karumu aka kaingova nefeeling yekuita sekunge mainge muine umwe munhu uyo wandainge ndiinaye. Ndaiti kana ndikazembera madziro kudai kuitira kuti ndinge ndichifesa the other side, ndaibva ndanzwa sekunge madziro awa ainge achindifamba achindimara, ende ndaiti kana ndamira pakati pekarumu aka ndainzwa kuti kumashure kwangu uku kwainge kuine mhepo iyo yainge yakamirako kumashure kwangu uku. Mangwana acho makuseni pandakazobudamo mumba umu ndainge ndonzwa musoro wangu uchitema mushure mekunge vazondikira. Ndainzwa dzungu, ndaiti kana ndakatarisa pasi kudai ndaiona sekunge nyika yose iri kutenderera. Nanhasi uno nditori nedambudziko remusoro, rekungotemwa nemusoro. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti kana ndakarara paya ndinotozomuka ndichitoridza mhere, because ndinenge ndarota ndichiwirwa nedombo mumusoro. So handiziviwo kuti vanhu ava kundiradzika kwavakandiita muka-empty room aka vachinditi it was a punishment yekuti ndainge ndaba nyama mufridge mavo, inhau yekuti it was just a punishment kana kuti pane zvavakatondiitawo. Ende ndakati ndataura namama ndikati ndinokumbira kuti ndinge ndichidzoka ikoko. Mama vakabva varamba vakanditi, ko iwewe unobirei zvinhu zvevanhu, chingoita basa rako usaita zvekutorana nezvinhu zvevanhu. But ndakangobawo nyama and I got punished for that. Now ndava nedambudziko rekungogara ndichitemwa nemusoro. Hey,
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Is it normal kuti mushandi wako garden boy wako akaba nyama mufiriji mobva mamudzipa mobva manomukanda mukarumu kadiki koito tumarumu itwoto tunenge turi tutikitiki kekuti haukwanisi kana kustretcha maoko ako kana wakamiramo. Tunoitwa kambovakirwei? Hanzi ndainzwa ndichinanairwa nemadziro akomanaka zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai who is staying here in the United Kingdom. Mukoma ndinoda kureurura kuti murume wangu asati auya kuno ndakamuchita nevarume vanokwana ivo kuita 4 at that time apo paainge ari kuBotswana. Inini ndini ndakatanga kuuya kunoko. So pandakauya kuno tainge tiine machallenges edu ataigara tichisangana nawo. Murume wangu akati patakaenda kuBotswana akabva azotanga kuita zvekutenga mahure. Izvi ndakazotozviziva one day mushure mekunge ndabatsirana kuklina motikari yake, ndokubva ndazoona kuti mumotikari umu mainge muine kondomu rainge rakashandisiwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza kusvika pekupedzisira. I just kept quiet zvangu ndikangoritora kondomu riya ndokubva ndanorikanda mune chimwe chirefuse bin chatainge tiinacho. Iye haana kana kutombozviona kuti ndainge ndaona kondomu riya. So murume ndakazongotanga kungotarisisa mabankings edu ndikabva ndaona kuti munhu wekuti anopota achishandisa mari zvekuti anenge asingakwanisi kuzoexplaina, kuzonosvika ndichizozvibata kuti aipota achienda achinotengana nerimwe huri rekuBotswana ikoko. Ndakabva ndati it is okay, hapana hapo kana nyaya. Nekufambawo kwenguva mukana wakabva wauya. Zvino mukana uyo wakati wauya, ini ndini ndakabva ndazoenda pamberi ndokubva ndazouya kunoku kuUK. So ndakati ndava kuno, I then decided kuti it was time for me kuti ndinge ndichimbozvifadza moyo wanguwo zvekare nekuzvipodza maronda angu nekuzvifadza nyama dzangu. Since iye ndainge ndava kunzwa kuti kana feeling naye ndainge ndisisina kana feeling zvachose. Ndakati ndava kuno, the first guy that I dated ainge ari mwana weumwe wandakatanga kuchengeta, who was an old man, a black guy. Saka mwana wacho ainge ari very handsome, ndiye wandakatanga kudanana naye. From there on ndopa ndakabva ndazotanga kupinda clubs sezvo ari iye munhu akandi-introduce kuma-clubs, and ndainge ndotoziva kuti kana ndikatoenda kuclub ndinotodzoka ndiine munhu wangu wandinenge ndiinaye. Ndainge ndotoita ma-sleep over ndichitodaidza varume inini kumba kwangu. So iye murume akazoti auya, ndakambocontinue just for a few months ndichingodanana nevanhu vangu and ndichitongozviita kuti ndinge ndichimukaurisa, but he never found out because I made sure kuti zvinhu zvangu ndakazviita zvakarongeka. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndinoda kureurura kuti ndakacheta on my husband pandakauya kunoko kunyika kwandiri. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. How can I forgive vatete vangu? Vatete vangu ava mukoma vakanditengesa and nanhasi uno kurarama ndiri pachirongwa inhau yavo vatete vangu ava. Inzwaiwo nyaya yangu. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndiri pamurume. So murume aiti kana akabata mari aibva aita mombe yemashanga. Worst of all, paakazoenda kunoita zvechikorokoza. Ndainge ndisingatombodi mufunge zvenyu kuti ange achienda kunoita zvechikorokoza izvi, but akabva azongoita pressure nenhamo yainge iri pamba. Ndikabva ndanzi namuchembere, by muchembere I mean vana amai vake, ndikabva ndanzi musiyei ange achienda. Zvimwe kuda anokwanisawo kuita zvimari. Kugara muchinetsana kudai inhau yekuti mumba hamuna mari. Mukumuona
ari rumbe remuvillage kudai enhauye kuti mumba mari hamuna. Ndokubva ndamutendedza, but munhu wangu ndainge ndichimuziva kuti ane hunhu hwakadhakwa. So akazoti aenda kuchikorokoza kuya akabva aita mombe yemashanga. Ndairwadziwa mukoma. Vamwe vake vainge achienda navo vaitodzoka mukoma vakabata magroceries ekutoti vaiti pavanenge vadzoka paya vaitofonera vakadzi vavo kuti vange vachiuya kuzotakura magroceries nengoro. Inini wangu mukoma aiuya akabata ka 2 kg kasauti anenge atopedza kana nezvimachangisi obva atokuti kwanga kwakaoma. Saka zvinhu zvekuti zvaingoramba zvichingondirwadza apa kudhakwa kwaainge oita. Munhu anenge auya akabata tumachangisi itwoto obva ati zvinhu zvakadhakwa, but at the same time munhu obva angoenderera mberi achingonwa doro, uchitoona kuti mari yose iri kuperera kudoro. Ndakabva ndazoramwa musha uya ndokubva ndazodzoka kumba kwavabereki. So ndakati ndadzoka kumba kwavabereki, vatete vakabva vazoti no, ngauye kuno, ngauye kubasa akwanise kushandira vana vake. Ndakazoti ndauya kuno manje ndokubva ndatanga kugara navatete. Ende chakakonzeresa kuti vatete vange vachinditengesa sematengesero acho avakandiita handitombonzwisisi zvachose, because vatete vainge vachitogara, imba yavo yainge yakakura, yainge iri 1 room but vainge vakaidivhaidha necurtain. Yes, I knew kuti munhu aiva nezvikomba zvake, but ndaitomeka sure kuti ndinova respecta, ende vatete vaitopinza zvikomba zvavo then vobva vatorara nezvikomba zvavo. Inini when I'll be on the other side of the curtain ndaingotora foni yangu, ma-earphones angu, ndotanga kuplaya music dzangu ndakamirira kuti ndinge ndichizowanawo basa. But vatete vakazotanga kundibata very rough. Ndakashungurudzwa navo vatete ava. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva ndakati ndichibvawo kubasa ndainge ndawana chipisi job. Zvino uko kwacho kwandainge ndichishanda waiti kana uchibva ikoko mukoma waibvako wakaita kusviba, because painge pachiita zvokurohwa zvitina zvezva zvecement. Apo ndainge ndisina worksuit, ivo vatete neni hatipfekedzani. Saka ndaitongoshandisa hembe dzangu 1 idzodzo dzandainge ndati idzi ndodzekubasa idzi. Saka dzaitoda kutoti each and every day pandinenge ndadzoka ndinge ndichidziwacha. Saka vatete on that night ndakazosvika vakandivigira sipo. Ndakati ndatsvaka sipo paya ndokubva ndati vatete nhai mamboonawo here chigaba chesafe, because ndo matainge tichichengetera washing powder nechimwe chigaba chainge chakaita 5 liter. Ivo vakabva vangoti iwe unoda kutsvaka sipo kuti ndiwe wakaitenga here? Ndaneta nekuramba ndichingotenga sipo. Iwewo kana uchida sipo yako enda unotenga sipo yako. At that time pavakanditi enda unotenga sipo yako, ndainge ndisina kana mazuva ndabva mukutanga kushanda. Mukoma each and every night ndainge ndowacha hembe dzedziya dzisina kana sipo, because vakaviga sipo yekugeza zvekare vakaviga sipo yacho yekuwachisa. Ndaiti ndichigeza kudai, munoziva kuti kana uchishanda basa rinenge rakaomarara rekuti unenge uchidikitira ziya, ende kana wogeza paya unonzwa kuti pane rimwe zispell rinosimuka because unenge usingashandise sipo. Kunyange hembe idzodzo mukoma ndaingonziwacha zvangu, but dzakapedzera dzonhuhwa ziya. Ndakazoti ndawana zvimari zvangu ndokubva ndazotanga kutenga zvisipo nei. Still mari yacho yandainge ndichiwana yainge isingakwani kuti ndinge ndichiita move out. Mukoma ndaiti ndikabata ka 100 rand vaitomeka sure kuti paka 100 rand ikako ndatengawo zvinodiwa mumba zvinenge zvakashota like zvisevo, zvekuti kamari kako kaingopera within 1 day kanenge katopera. Ndobva ndatangisa futi kuti 01 start. Apa ndaifungidzira kuti ndopachabvawo start yangu yekuti ndinge ndichizowanawo pangu pekuti ndinge ndichigara ndiri ndoga. Zvino vatete vakazongoramba vondikawadha vachindikawadha. Apa pamba pavo paingoramba pachingoya varume vakasiyana-siyana vachiti ivo vainge vachida nezvangu. Ndainge ndisati ndawana mukana wekuti ndinge ndichisarudza. Kwakabva kwazouya umwe mudhara uyu mukoma ainge ari mudhara mukurusa. Ndokubva ataurirana navo vatete vangu. Ndakabva ndatanga kumanikidzwa paya zviya zvekuti mudhara uyu aiti kana ari pamba vatete vaitomeka sure kutoti vatondizivisa kuti uyu munhu ndiye achazova murume wangu. One day mudhara uyu akazouya
achindicollecta ndikanzi navatete ndinge ndichienda naye kutown because ainge achida kutitengera grocery remwedzi wose. Zveshuwa takaenda mutown ndokubva tanotenga grocery redu riya, then tikabva pakunodzoka mundara uyu ndopaakabva azoti tiri kuda kuti tinge tichimboenda kunofadzana, ndokubva tazoenda kulodge kuya. Inini nekuda kwekuti mundara uyu ainge ashandisa mari yake zvekare nekuziva vatete vangu, ndakabva ndashaya kana kuti ndoramba sei. Mundara uyu akanditora ndokuenda neni kulodge, akabva anoita bonde neni, takavaka bonde paya pasina kana kumboshandisirana dziviriro. Asi chakandirwadza ndechekuti panguva yainge achiita bonde neni ndakabva ndaona kuti apa pasikarudzi yake painge paine mamwe mamota ainge aripo sekunge ainge akatsva. Zvinhu zvacho ndakatoona kuti zvimamota izvi zvainge zvakazara mvura. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema paya, but paakandibvunza kuti why ndainge ndichichema ndokubva ndangonyarara zvangu. Ndakachema mukoma, takazoti tinosvika kumba vatete vakabva vanditi uyu ndiye achazova murume wako. Vakazotosvika pakundidzinga pamba mushure mekunge ndavaudza kuti pandakasika naye bonde ndozvandainge ndakaona pasikarudzi yake. Vatete vakabva vandidzinga. Apa pandakadzingwa murume uyu ainge aripo, ndokubva angonditi uya pinda mumotikari. Takati tichinosvika kumba kwake ndokubva ndatonoona kutoti ainge aine mukadzi. Mukoma ndakarwadziwa because mukadzi uyu on top of kushungurudzwa kwake nekuhurirwa kwaainge achiitwa nemurume wake, now ainge aunzirwa zvekare umwe mukadzi. Apa I was desperate. Mukoma ndakashungurudzwa nemurume uyu because murume uyu akabva aisa mutemo wekuti inini handina vakadzi vanotukana kana kuti vanonetsana, ndainge ndatova pabarika by force. Murume uyu akabva ati inini vakadzi vangu vose vanoshare the same bed uye vanoshare the same bedroom. Zvose zvamuchange muchiita pano muchaita muchibatsirana. Mukadzi uyu aiva depressed. Mukadzi uyu kunozonzwa kwangu hanzi aitombogara achiita stroke nekuda kwestress, BP yekungogara achingohurirwa. Mukoma murume iye airara pakati, inini on the other side, mukadzi wake on the other side. Mukadzi uya akazongosvika pakundigamuchira. Zvainge zviri zvinhu zvokuti zvaindirwadza. It's either aitanga oita bonde neni, then kana apedza kuita bonde neni obva ajambira kumukadzi wake. Tose tainge takapiwa rule yekuti tose tinovata tisina kushama. Ainge asina mutemo wemukadzi wekuti anorara akashama unless kana uri kuma periods ndopo waingopfeka chipfeko chako chemukati chete, then mazuva ose taisatendedzwa kurara takapfeka anything. Ende dzimwe nguva zvairwadza kuti munhu anokwanisa kuita kana 2 minutes ari pamusoro pako obva ajambira obva aenda zvekare kuna umwe mukadzi, zviya zvekuti ainge otoita bonde nesu at the same time. Ukachita bonde neuyu iwewe anenge akakuisa kana chigunwe chake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvainge zvichienderwadza. Nanhasi uno kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa a lot of pain. Ende vatete vangu ava handizivi kuti ndingavaregerera sei because bitterness yandiinayo towards vatete vangu ava, it is just too much. Handitombokwanise kana kuvaregerera zvachose nekuda kwekunditengesa uku kwavakandiita. Ndakazobvapo pamba apa mushure mekunge ndarwara. Iye ndopa akabva azondibudira pachena akati ndaifungidzira kuti newewe unonwa mapiritsi. Ndakarwadziwa mukoma kuti shuwa munhu uyu angangorara neni otonditi ndaifungidzira kuti unonwa mapiritsi. Pandakarwara akabva andiendesa kuchipatara akabva anditi ukataura zvakawanda meno ako unosungwa ukatipotewa. Ndokubva ndangotestewa paya ndokubva ndatopiwa mapiritsi angu ndokuzotorikavha. Kwandakazoita ngoma ndakangobuda ndisina kana anything mushure mekunge andibatisawo mari for the first time. Kamari ikako kainge kari 1000 ndokandakabva ndazonotsvakisa imba samwe. Ndikabva ndatotanga kutoenderera mberi neupenyu hwangu, but I still have that bitterness. Handisivi kuti vatete vangu ava ndingavaregererawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, zvakangoma. Hanzi murume uyu aita bonde nesu at the same time. Akati uku oti uku, akati uku oti uku. Zvakaoma hazvo veduwe.